Ladies and gentlemen, today it is my honor, such a privilege to be the first media house to introduce Baba Chinogurei. Aiwa ndinotenda makadi vashamarari makadi vateereri vose makadiko masoja enyika makadiko masupporters erusununguko makadiko vari diaspora nevari muZimbabwe. Ndini Baba Chinogurei vamunonzwa nezvavo Baba Diehard. So nhasi handisuda kutanga nekungobvunzana nemi questions akawanda ndokwanisa kumbokupai flow ndoziva kuti 1 or 2 3 words mumbotanga mumbovhurira mumbotaurawo. Ndinokutenda zvikuru. Aiwa isu hatina zvakawanda zvatingakurukura maringe nechimiro chakaita upenyu hwenyika yedu yeZimbabwe. Kana ndichitaura upenyu ndinotaura kuti upenyu hwezvizvarwa zveZimbabwe ndo upenyu hwatiri kurwira chete ihwohwo. Haisi nyaya yokuti vanhu vanganzwa Baba Chinogurei vachitaura kana kuti vachipenga kana kuti kuvavata kutuka ihasha dzekuti mamiriro aita nyika yedu chaiwo haasisiri iwo. Isu takakura tichidya lifa, isu tichidya nyika rutivi tichinakidzwa. Asi iko zvino izvi upenyu hwapaenda nyika pashata. Mukatarisa iko zvino nyika yedu payawa iko zvino izvi yaye family yaye mhuri. Saka vana veZimbabwe vanofanira kupanzwisisa musiyano weleadership nefamily leadership zvakasiyana. Usabhuku ndewedzinza ndeverudzi, umambo ndeverudzi newedzinza. Saka nyika yedu manje pari zvino izvi iri kutongwa ne1 family, iri kutongwa nevanhu vari kudya ne the royal family chete. Ruzhinji rwenyika harutenderwi kubvunza, harutenderwi kutaura. Ruzhinji rwenyika haruna charwo pakati pelifa renyika. Saka ndo zvinhu zviri kupa kuti tiite hasha neukasha. Haisi nhau yekuwenga mutungamiriri wenyika chete, nhau ndeyekuwenga zviito nemabasa aripo ari kuitwa iko zvino izvi nemutungamiriri aripo iko zvino Emerson Mnangagwa. Nokuti handiwo maisirwo nematorerwo akaitwa nana Comrade Chiwenga aenda kuSouth Africa. Havana kumutora dai vaiziva kuti imhondi vana veZimbabwe vangadai vasina kupinda murodhi kusapota military pachibviswa Robert Mugabe. Zvaakuchiita izvi zvinhu zvake zvechisungo chake nembavha dzake iye. Saka isusu taakuona sokunge nyika yakabvutwa nemarebels kwete nevatongi but nechikwata chemakororo chakanga chagara chichitsvaga kuti chikapindigura nyika kuti chigone kubvuta masimba. Saka nyika iri mumaoko emarebels. Saka nyika inofanira kudzosiwa mumaoko evana veZimbabwe kwete kuramba nyika iri mumaoko mefamily. Mukatarisa mitemo yekushandiswa munyika medu tiri mitemo yemunyika medu isusu mitemo iya inoprotecta nekusapota vanhu vanozosapotawo vana Mnangagwa. Saka mitemo yedictatorship yavanonokopa kuna Russia, China, Iran, Belarus nekuna Vietnam uko. Mitemo yavanokopa iri kushandiswa ikoko ndo mitemo yakushandisirwa nyika yedu isusu. Chikonzero ndechekuti ivo vari kufadza madzisawira kuti ivo vazoprotectwa futi kuti varambe vari mupower. Saka ndo mafira aita nyika yedu. Saka isu ana Baba Chinogurei atipo kubhadharwa mari, hatisi kubhadharwa mari isu. Hatisi kuti pamwe tine matarget atakavimbiswa kana kuti vanhu vatiri kuseenzera kana kuti tine varungu vatinavo kana kuti tine vanhu vanotituma. Inyaya yekuvolontiya yatiri kuita isusu. Vasi vari muri kuona vari muchane wazhinji wacho vamwe mavolontiya. Saka nhau yekuvolontiya haisi nhau yekupinda basa, haisi nhau yekutsvaka kuti ndichazopuwa pay kana mari. Vakomana vachienda kuhondo makomrade havana kuenda vakapromiswa mari, havana kuenda vachinzi tichazokupai mari, but vaingobuda umwe neboots umwe nemaslippers umwe nematennis vachienda musango. That's why tiri kushanda mashandiro atiri kuita iwaya, nekuti kune vakasungwa miromo vari paground havakwanisi kutaura, kune vakasungwa miromo vari mukati menyika havakwanisi kutaura, nekuti munyika medu mune zvimitemo zvefamily zvirimo zvokuti ndiani asumudza musoro. Saka pari zvino tiri kukumbirisa zvikuru vana veZimbabwe tibatane, tichisiya zviya zvokuti iwe uri wachamisa, iwe uri wachawenga, iwe uri wanhingirikini. Tiri kuona kuti zviri kukonzera tribalism, zviri kukonzera mukana wekuti ZANU-PF nevanhu vake Mnangagwa vawane power rakakura rokuita zvavari kuda munyika, nokuti isu pache zvedu hatina kubatana. Instead yekuti rwise Mnangagwa tekutorwisana tega pachedu. Isu taakurwisa vanhu vachamisa, taakurwisa Chamisa, taakurwisa Chiwenga nevanhu vachiwenga.
vana vachiwenga nevanhu vachiwenga vanhu vemuzimbabwe vanhu vachamisa vanhu vemuzimbabwe chamisa mwana wemuzimbabwe saka tisiye tsika yekutanga kuataka vanhu ava vari kurwira democracy vari kurwira revolution tirwisane nemunhu one takabatana sevana vezimbabwe vari kuramba 2030 wese vari kuramba 2030 vari kuramba 2030 wese ngatijoinani tibatane vamwe vari kubva kuzani vamwe vari kubva kuopposition vamwe vari kubva kupi vamwe vari kubva kupi vamwe vari kusapota vachiwenga vamwe vari kusapota vachamisa chiripo ndechekuti tese ngatimbomira magaro ekuti chiwenga ndiye chamisa ndiye ngatimbosiya izvozvo nokuti vanhu ivava hawana mukana wekutotonga chiwenga vacho haatokwanisi kuitonga nyika inei kana tikasabatana isusu kumira tichisapota vachiwenga semazimbabwenzi chamisa vacho haambofa akaitonga iyi ndikupa tikasasapota tikatobatana isusu alright bachinogure ndikupanzwa ipapa but ndabva ndaita question panapa because mukuona zvinhu zviri kuitika izvi vanhu kune vanenge vachifollowa politics anditi kozoita maactivists nevamwe kuti tinenge tichiti we want change we want kuti Zimbabwe inake imi makazvitarisa nefight yese iri dunzi ingada kuitika angazonyatsopinda chinotonga nyika yacho akachinja zvinhu izveso ndiani because takatarisa izvesoka uyu chamisa ma-elections acho akabirwa and hatisati tadzoka munguva yemamwe ma-elections so far avo vekuZANU-PF vane mafights avo vari kuita imimi do you think kuti chiwenga wacho angauya akachinja zvinhu zvikaita better here makazvitarisa ipo papa ivo vachishanda vese because mnangagwa achishanda futi naMugabe regai nditsanangure ndichiti chokwadi chakanaka mabvunza mubvunzo wakanaka chaizvo kwandiri baba Chinokurei vachiwenga chatinofanira kuziva vachiwenga kuchinja nyika chaiko iko vanogona kutadza kukwanisa kuzviita chikonzero chii zita ravachiwenga rakasvibiswa nekuda kwebato ravari kana kuti bato ravari nokushanda kwavanga vachiita naEmerson naMnangagwa harichisina chiremera kuUnited Nations, kuAfrican Union, kuWorld Bank, kuIMF, kuAfrican Union, kuAfrican Bank, kuSADC mukati menyika. Saka vachiwenga zita ravo rakasvibiswa nekuda kwebato ravari kana kuti nebato reZANU-PF. Ivo pachezvavo vakamborashika vakati tevera unhu hwaMnangagwa vakasapota vaMnangagwa vakadaidza vaMnangagwa ndopa vakasvibira ipapo. hatisi kuti vakashata but tiri kuti vakazvisvibisa. Munhu anokwanisa kudzikinura nyika munhu ari kudzvinyirirwa nokuti haana security, haana mapurisa, haana masoja akakepishwa kuitwa eZANU naana Mnangagwa. Chamisa ndiye munhu ari kudiwa nethe whole world. Chamisa ndiye munhu ari kudiwa nevana veZimbabwe nokuti haasati ane chipomerwa, haasati ane chimwe chinhu chaaitira. haana rekodhi yekuuraya ati aita, haana rekodhi yekubira nyika, haana rekodhi yekudzvanyiriri, haana rekodhi yekutukirira vanhu, haana rekodhi Chamisa. Saka Chamisa une rekodhi yehistory yekuti paakambopinda ari MP kana kuti ari kunikirira telecommunication ane zvaakaita zvakaonekwa. Saka vanhu vane proof yekuti Chamisa unogona kusunungura nyika ino. Ndo kana vachiwenga vasina makaro ekuda kuchinjana ushe kwebato asi vachida kurwira kuti nyika iende mumaoko echechetere, Chamisa vanofanira kunge vachimuisa mumaoko avo, vanofanira kunge vachimuputirira, vanofanira kunge vachimudefenda, vanofanira kunge vachimudzikinura because dhiri rokubirwa kwaChamisa maelection vachiwenga vanga varipo, dhiri rokudzoswa kwaMnangagwa vachiwenga vanga varipo, dhiri remavictims aitwa ekuuraya kuvanhu kwesoko vana baba Chiwenga ndo vatungamiriri vebato reZANU-PF vanozviziva. Saka vachiwenga pari zvinezvi munhu akuratidza kuti vasvinura, vavhurika, vakuona but wavhurika wasvinura chakudikana ndechekuchisapota history yakanaka yavanosiya ivo vachiwenga pachezvavo kuti vaite history yezita rakanaka kwete kuramba nekuti zita ravo rangaranyudzwa mugomba nehistory yese yakaitika yese neiri kuitika iyi. Vana veZimbabwe kutaura kwatiri kuita nhasi kuno vari kuchema nekuda kwemageneral including baba Chiwenga vari leader wemageneral nekuti ndo vakadzosa Emerson Mnangagwa. Saka havakwanisi kuzodzikinura nyika because vane zvipomerwa, maoko avo akasviba kwete kuti vakagara vakasviba but bato ravo iri. Saka pari zvino chiri kudiwa ndechekuti veZANU veopposition zvisinei nekuti Chamisa ndeveopposition kubatana kwakuchitsvaga munhu chaiye asina zvipomerwa unogona kugamuchirwa kunyangwe kuUnited Nations, kunyangwe kuSADC, kunyangwe kuAfrican Union, World Bank, kunyangwe kuEurope, kuCanada, kuAmerica, kuAsia, Middle East, Africa, unogamuchirwa
gamuchirwa unodiwa uri kuteerwa nevana vezimbabwe nerekodhi yakakura yevana vezimbabwe ndiye munhu anofanira kuti agamuchirwe iyeye agone kutonga nyika achichengetedzwa nevanoziva kuchengetedza nyika. Vana baba Chiwenga ava vanofanira kunge vakamira kusecurity yokuchengetedza nyika nokuti ndo kune experience yavo. Ya ndikupanzwa. Alright bachinogunura ngatitaurei pane nyaya iyo yani yaChiwenga. Vanhu ava tunyozoziva kuti Chiwenga is vice president. Ari kuwana salary yake, ari kudya chiguta, vana vake, everything is good. Inini zvangu honestly andisati ndakamboona achisumuka achichallengeana naMnangagwa besides nyaya yemarumors yekuti zvonzi manhasi vapandukira kuti mangwana vakutorovana. Inini zvangu personally I believe kuti inenge iri counter intelligence imwe kana imasiya iwo kuti vanenge vachida kunzwa vanhu kuti vari kufunga chii kunzoko. Do you think kuti achasumuka here akaita zvakaitwa pane pa 2017 vachibvisa Mugabe paya achizviita kuna Mnangagwa? Do you think kuti achazviita here since akatobva futi nekuarmy kwacho? Never. Hazvichakwanisika bafuti ende hazvichadzokereke futi. Chiripo manje anaya ndechekutoti simba rina vaChiwenga vanogona kuwana military shoma inogona kugechiwa support achivatevera sure kwavo, not the military ari munyika aya vazhinji vachona vese under Mnangagwa. So kuna military asi support inozomuka inofanira kunge ichitobva mukati menyika kuruzhinji rwevanhu. But Chiwenga kuti ati ari ega mai manje anaya kuti achipfaka nyika, ani munozviziva imimi kuti vaChiwenga pavakabvisa Robert Mugabe vakashanda nemageneral akawanda, mageneral akapera kuuraiwa, makazviona vaChiwenga vanga varipo kasvino. So mukatarisa kuti vaChiwenga kuti vadzose Emmerson Mnangagwa vakasupportwa nevana veZimbabwe. Mukatarisa kuti vaChiwenga kuti vagare vari panhingirikini apa vakanga vari kumilitary vakabviswa pachigaro cheumilitary cheukomanda kureva kuti vaChiwenga vakareducirwa mapowers pakubvutirwa cabinet yavakanga vabvisa naye Mugabe vakabvutirwa futi mapowers ekumilitary. Saka vaChiwenga inzida chete rekuti general but power reugeneral vasisina, power reuvice pari zvino izvi tingasara tichiti vice. vaChiwenga kutaura chokwadi chaiko papfungwa dzina vaMnangagwa necabinet nevafana vakazara muzano waiwai vaChiwenga vari kutendererwa, vari kuwandirwa waiwai, vachadzingwa sembwa. vaChiwenga it's not a vice paya havasi kuverengwa, it's a bribing yekubata vana veZimbabwe nekubata iwo kumeso, because mai manje havasisina shield, havasisina protection kumilitary because vacho vaifungidzwa kuti vanovaprotecta ndo vakapera kubhembwa, vakapera kuuraiwa. Havasisina protection kumaovheti asara akagwana mamwe ari uku vasara mashoma ari kufambana nababa Geza ndiwo ari kuvachengetedza. Saka vaChiwenga kuti vangobuda zvechiwaiwai mubato muya kana kutaura something vanopinda mujeri straight, vanonzi vanga vakupandukira president, vanoda kubvisa Mnangagwa kana kuuraya Mnangagwa kana kuti ivo pachezvavo vanofuma vaurayiwa. So isesa kupfairi kuitwa navaChiwenga kuya vari kutsvaga nzira dzokuvabvisa zviri soft zviri smart. Saka vaChiwenga vafuti kuti vavhomoke zviya zvine zvechiwaiwai vari kutozviziva kuti kungovhomoka randomi papa yekuti ndaakusiya politics vanoteeredzwa masure kuti vataure mai manje kuti Mnangagwa ivo vakataridza nhingirikini chinorira uri kuti vakakombwa vakanhingirikina. Saka vaChiwenga havana power mai manje anaya. Saka muri kuona vakanyarara, vari kutonyengetedza ipo paya nekutonyengerera ipo paya kunyengerera. Saka vaChiwenga chichaguma chaitika pavari vachaguma vakutora politics is a business politics zvokungoti zorongo vari kutambira mari dzavo nemudzimai wavo nechii zorongo mapension ari kuuya and so forth kuti vachengetedze maproperty avo, vacharamba vakungofolowa kuchengetedza zviri kudiwa naEmmerson Mnangagwa. So vanenge vachekeresa vana veZimbabwe inside kunze kwenhingirikini nekuside rimwe side because vana veZimbabwe vakatarisa ivo voice chaichairo havasisina nekuti vakabatwa mativi ese. Munhu anogona kudzikinura vaChiwenga ndiGeza uyu nekuti Geza ndiye ari kuya kunotamba nevana veZimbabwe, ari kuya kunotaura nevana veZimbabwe nokurukura nenyika. Saka vanhu vari kufolowa vaGeza kureva kuti vaGeza ndo vachaita kuti vaChiwenga vagone kuwana pavanotonhodzwa pavadi kupisa ndopavanodirwa mvura nevana veZimbabwe kuti vasatsva. But pari zvino izvi pana vaChiwenga pari kupisa pari zvino izvi. Alright, but imi makazvitarisa saka apa tingati Mudhara Geza ane since mati ndio anokwanisa kutonhodza imi makazvitarisa tingati ane power or anything chaangabatsira nazvo because why ndiri kubvunza mubvunzo uyu. Geza aishanda nevakomana vayanzana ana nyoka yemabhunu, but look at nyoka yemabhunu right now achiri mukati and the people were expecting kuti since nyoka yemabhunu ari aitopusha hard pa ground more than Geza, but Geza ingo yaka once in a week or after 5 days, but nyoka yemabhunu aiwa every day achipusha. Ana kana one word rakambobuda achitaura about nyoka yemabhunu. Don't you think kuti vamwe vanhu vese vanozongopera vachingoitwa izvozvo iye Geza uchi achizongodzokera kunohwanda asingatauri nezvazvo? Regai ndikugadzirise papapo nyoka yemabhunu it's not a partner of Geza.
vananyoka yemabhunu but vananyoka yemabhunu vakazoona kuti chinhu chauya navageza chinogona kusimudza vachiwenga kana kusapota vachiwenga saka vananyoka yemabhunu vakazoguma vakutsigira vageza zvimwe zvinhu vaizvitora payoutube nepamafacebook nematiktok zvimwe zvinhu zvavainhirina avageza havana kubvira vataura direct pafoni nananyoka yemabhunu kana nana chinobhurei kana nana mapengo nana jeff juda nana chipeneti nana baraziro nana kana kuti nana ningirikini havana kubvira vataura kana nemunhu vakanga but vageza kana nanhasi kwavari kuita havana vanhu vavari kutuma kuti endai munoti zvakati but vageza vari kuforowa nemasupporters evana vezimbabwe vari kutambudzika nenyaya yenyika mamiriro yakaita vageza ndo munhu ari kutotamba front yezvinhu zvese kuti vachiwenga vagone kudini vachiwenga bai manje varonge vega direct kubuda pachena mai manje anayo vanokuwara vanofa saka geza ndiye munhu ari kufambisa nekurwisa kuti vachiwenga tarisiro yavainayo yokuti vapfakange kubva pavari yokuti vagone kusumuka nokuti vachiwenga vakwanisa kutsukunyuka pavari zvechokwadi chaijazvo munangagwa unobva chiripo ndechekuti vageza kuti vachiwenga vatsukunyuke pavari but vachiwenga munozviziva kuti mimi it's a former general unozikanwa even ukaenda kuchina unotambirwa nhasi unotambirwa zvichemo zvake kana ukaenda kurussia ukaenda kuiran ukaenda kupi saka zvinhu zvizhinji vachiwenga vanogona kuenda kunogara pasi nemaleaders kana mapresident edzimwe nyika vachiwenga zvavatotaura nhasi unoyu kana nhasi vakanyorana neimwe nyika manje ana maagreements ekubatsirana kuti tifaite kubvisa vanhu ava vachiwenga vanotambirwa gani vana baba geza nevamwe vesavo saka vachiwenga is a commander vachiwenga vane simba but mai manje kuti vavoise vari pavari pakona hazvikwanisiki saka nyaya dzavo vageza dziri kufambiswa nana chiwenga chinana geza hasi ega kune vanhu vakawanda timu rakawanda ririko saka ndo vanhu vari kutofambisa kuhwandirana munangagwa ari kuhwandira chiwenga achihwandira munangagwa but politics dziripo kuti chiwenga akangokwanisa kutsukunyuka kubva paari chete munangagwa warwa pasi chabvanyuka. Alright. Last question ndisati ndingina zvedu tisazochonyorebesa chirongwa chedu. Imimi munofunga kuti 2030 ichamisigere nepayari because inini payakatotanga I still remember tichitoudza vanhu panapa tichiti vanhu vakuenda kubulawayo kunogadzira resolution 1 vanhu vakatobuda chizviramba munopenga mutazo kunyeba izvo so kwangosara kuti vangopedzisa I think kwangosara is 2 steps here chete kuti vangosila do you think kuti ichamisigere 2030 yacho yavo vari kuronga iyi? Mukoma ndinokutendai zvikuru paningi apa regai nditsanangure ndichiti nyaya ye2030 zivai kuti haisi nyaya iri kugarwa pasi nevana vezimbabwe inyaya iri kugarwa pasi nemamembers epolitburo necentral committee vanhu veZANU-PF but vanhu vari muzimbabwe havasi veZANU-PF wese zvinoreva kuti nyika iri kukochwa zvinongofungwa neZANU-PF mutemo wayafunga iyo wayada ndo wairi kushandisa izvi hazisi kutaura nezvaro zvenyika yezimbabwe saka nyaya iripo ndeyekuti chokwadi chiripo 2030 nechisimba inobudirira but vana vezimbabwe havasi kuida saka mangange panogona kumuka chimoto kana hondo pakati apa handione 2030 chibudirira baba vanengirikini asi kuZANU-PF kwawo ikoko inobudirira but ndiri kuona kuti ndo pachatanga kukurira kwepfuti ndo pachatanga hondo iyi ndo inonzi hondo yakugadzirwa baba vangu iyi yatotanga iyoyi muchazviona kuti 2030 inobuda zvakanaka here nekunoguma kwaita sei munangagwa nevanhu vake vari kugadzira hondo nevana vezimbabwe. Ndapanzwisisa. Thank you so much baba Chinogurei ticharamba tichingokudedzai pazvirongwa zvakasiyana zvachinenge tichongoita but thank you so much for having time maita basa mambosanganawo nesu panapa paCullion TV. Thank you. Ndakutendai vateereri, ndakutendai majournalists amba, tikutendai vashamarari, ndakutendai paNingirine TV maita basa. Thank you so much. So that was baba Chinogurei. Munoziva kuti iyo zvine zvimuri yeZimbabwe timuchikika tichimhanyisa kuti zvinhu zviitika imimi munogona kutidza kuti ndiani next guest wamuri kuda panapa kana makataura kuti dedza nhingi mataura futi nemaquestions amune muchida kuti tinge tichibvunza munhu inini for now ndandamboita zvemusoro wangu zvechimonya changu chemubrain chekuti timbodedza baba Chinogurei vamboti turu so zvamanje bye bye. Kana uri muSouth Africa uda register company vovhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zviri easy bata education research your passport yako iri kutoregister macompany nekuvhura maFNB business account through education research unongoisa ukamari kwete kuzongoenda nenyaya chete hakuna chinhu zvinoitwa mahara but zvakachipa vabatei mutauro lavo because vari reliable and affordable.